Right, muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHarare 263 pano vandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on that notification bell. Muri Zimbabwe first update yandinayo update iyo yeaccident iyo yaitika muroad iyo inobatanidza Bulawayo neBeit Bridge Road. Kombi iyi yakonzerwa nekuputika kwaita kombi yeQuantum ndo yaputika. Kombi yaputika zviri kufungidzirwa kunzi mukombi umu mafa vanhu vanosvika 18 passengers ende yanga ichienda kuJohannesburg. Muri yeZimbabwe zvinorwadza zvinosirisa ndati kuti kune vanhu 18 vari kunzi vafa pachiitiko ichi, rest in peace. Kune ava vari kunzi vakuvarawo getwe soon. Zviri kunzi zvakonzera kuputika kwekombi zviri kufungidzirwa kunzi mukombi umu pamwe manga mune munhu anga aine gasi, tengi regasi, ndo zvakonzeresa kuti kombi iputike ngoerekana yaputika. Zvinorwadza zvinosiririsa. Next update iyo inganga iyo yabuda ichichinja shisha kuriita mari muri Zimbabwe. Vanhu voita zvese muno munyika yeZimbabwe. Vangani vanozvibhilivha zvaitwa nenganga izvi? Guys, zvanaona unapa ndamurekerese pakamera mudara bhuba kamera. Aiwa boze kuti makadini. Zvisese. Right amana ndaenda kuAirport. Ndinoona mudara vari kutonochinja mashizha kuita mari. Haina ndizvibhilive mudara. Ini ndiri muChristian handibhilive zvinezvi. Saka inini alright, inini ndega ndombozvionera panapa. Muchichinja taisa kamera kuti ite witness yangu. Panapa. Yawa zvakakosha izvozvo. Ya tinochinja zvechokwadi. Munochinja? Hongu. Chimuchinja itoni. Ndomuchinjiro kana $10. Alright, ndokumbira mutoro shisha 1. Shisha 100 chire mumuti kana chi? Chero shisha, eni shisha. Chero eni shisha. Kana bvudzi renyu. Kana bvudzi. Aiwa bvudzi rangu handida. Hai. Para mutoro titemera chinja kana iro. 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 Ndibeja. Saka ndikaonza nemabranch akawanda munochinja. Ndotochinja. Ndibe mfana ndipo kuno. Ndibe chibranch chaongouya nacho ichi. Chero icho ndonga chijero. Right. Tuwe oi. Chinja iti mu. Domboona. Omana uchinja mari, uchinja mari. Nemuomero wakaita zvinhu muno muZimbabwe. Aiwa mdara. Zvinhu zviriko. Aiwa, inini hangu mari yoona hiyo. Hanzi vatinoti hazviitike tozogutsikana taona hazviita. Ye? Ndibatire ya. Haitori mari yangu. Aiwa, haitori mari yangu. Alright. Mishonga ndiyangu. Mishonga ndiyenyu. Ripete pakati pako. So. Ripete futi. So ndo anaripeta futi. Ndokumbira mundisiro apa. Ndoisa apa. Apa ndo pane chi, ndo panochinja pacho. Ndo bengi racho. Aiwa, ndo pane mushonga wacho. Saka ndaisa. Amana ona yama. Kuikaza chinja mdara. Mari? Kuikaza chinja. Aiwa, haitadzi uchinja bozi mushonga yangu. Ndokumbira roko ronyere right. Iri amusitora mari yangu mudara. Aiwa ndisutora. Bozi mukata juju ndotora chenivharirawo apa. Ndokumbira mundofuridziro apa katatu. Ndofuridza apa pamusoro apa katatu. Pamusoro penhingirina. Alright. Ndafuridza. Ndibvisiro roko iri. Ndobvisa iri. Chindidzikisira kukamera yenyu. Hayo mdara. Anotora mari yangu. Yo. Yo, mari inotoshanda iyi. Imari. Saka shizha raenda kumndo shizha rachinjeta mari. Ndo shizha racho rachinja kuita mari. Kunaona ndo mari ka. Kuti isekereyo. Ayo ndotoona kai mari yechokwadi tozoona. Nditoanda zisaba kamera. Unozoti inini mudara ndandikozori muchinja mari. Mari naniziye. Saka mudara mungaita problem nazo tikakuposta here papage pangu ini. Aiwa zvina basa bozi ndandite zvinhu zvechitsotsi. Ndoita zvinhu zvechokwadi. Ndoita zvinhu zvechokwadi. Kwamunobatika munoita dhirenyi. Andooneka kunonzi kwepoet kuOverspeed. Kana gara ng'anga paDust Road. paDust Road wanika Ukasvika mukabvunza kuti ndakuona wanzi sekuri chirandu. Vanokuzivai kana mukabvunza mwana nemakore 2.
orati mudhara ndombobvunza saka ndofanira kunga ine chinhu chero chandauya nacho kuti mari ichinjena. Inoita nekuti mishonga ndeyangu mhiko dziri pandiri iwo hauna mhiko ndiyo inonzi instant money mari inogadzirwa ipapo ndomira komani kuchechi isi zvino ndiri mukristian mudhara saka handisi kunyanzozvibhilivha saka mari ndotokwanisa kutonoisa fiwo iri munotonodira fiwo DJ Luster iyoyi kutoenda kwamuruda kuenda ganda aiwa zviriko here akakandirowa akana chaka akazikakanaka akana chakanokanganisa kwamuri iri gona takasirwana nasekuru kuti tinge tichita mabasa akaita seaya. Guys, muri Zimbabwe. Ameno mdara. Inini ndangozviprova. Ndazviprova ndofunga ndosana zvapa kamera kuti ndionewo vamwe vanhu vanenge kuona. Ngozi panangozvinzwa kapa muchita netsenyweni. Ndatofunga zviitike but ndata inotora kana mari yangu ngoti nasina mari munhu. Aiwa haina haitori mari yemunhu. Kana kumba inotora. Aiwa haina kutora. Magic kana kuti munhu ana mushonga watakubatisai. Azina ngokubuisai ruoko rwenyapa ndikati vharai apa mudai nekudai. Sando zvamunongoita chetu izvo. Womwe ndizvozvo. Kana wakuzorawo mari yakawanda nenda kushandisawo matrangi, mamonaki, macardbox. Uchiwa netrangi rako kana nemonaki. Ende uchibva nemari yako padare. Kwete zvokuti mari inozonosvikira kumba kwako aiwa kwete. Hakusi kuromba here mudhara kana kubatisa vanhu zvinozoraya vanhu. Matare ese emari tinokudaidza tichiti kuromba asi uku hakuna tsaona, hakuna kupenga kwemunhu, hakuna kurwara kwemunhu, hakuna kufa kwemunhu. Aiwa hakuna kufa kwemunhu. Mudhara makazvitanga rini? Zvinhu zvindakazvitanga mugore ra2017. Saka apa ndikatoisa mari imomo mangu haiende imwe. Aiwa haienda. Haine mari inotadzoishandisa. Kandipesa mwana nangopoka kana tichiti zvakaditi. Aiwa kana mukaishandisa haina dambudziko. Kana kungomupa haana dambudziko raanowana. Ndofunga muri Zimbabwe mazvionerawo zvaitika zvangoitikawo pakamera. Ndangandida kutongozvionawo semaonero ari kuitawo semunhu asingazvibhilivhe alright. But ndatozozviona zviita sei zvichiitika. Aiwa bomb ndakawanda.